guys, welcome back to our channel. Thank you for the support. I really appreciate you. I value you. God bless you. Please keep telling your friends and relatives about this channel so that they also subscribe. Right, regarding Wana TV, namdara Nhasi atiripo. Mdala mafunga unoredha fridge again ngati amungakundwe kudya amukutauriza umufana usiyana nini mani kuti empty. This is not normal, man. Mbuziyadura ndinganingoona mfana mfana wakadya chikafu changu kayo. Mdala anombodya nhopi dzenyu imi pamwe makakangana kuisa mufriji. Nhopi kuita sei? Magetsi kuenda here uko kana kuti chii? Wakabhadhara magetsi here mufana? Komjiripi futi? Ndinonzwa Zvinoitika pamwe ibhreka rakona kusimudza. Gringo. Mdala azviona kuti chikafu chake chakarohwa apa ndamboira mboyo iyi. Mdala uzive here. Apa magetsi rozarishi arohwa pasi apa anombobhadhara chinhu changu ndakarohwa mari. Mdala anombondiitisa akasara kuti Iwe mfana unechokwadi here mfana iwe. Tamba nini so? Mfana ndakabvisa kumusha ndikamudzidzisa kugeza ndikamutengera hembe izvi wati teke uda kuita fani neni so mfana wangu. Urikuzondira nerini? Unondijairira maningi panapa. Handisi mwana wangu ini. Nekana nemuzvinito here ndiri wrong here ipapa kona inini. Ima ndakachibata nice zvichakuita chimusaladi chimbana chakachinwa ndoi chete zo. Chadotamba nini? Tindisubscribe raiwa panyaya dzacho dzipere tudzifambire. Tikiti na gonzo.